Nasi maweni nzimbe dzakaita doko pfura dzamusuya wani. Nasi mogwani basa papi babaruva imekere. Oh. Timi zvenyima muri ndakugara inhaka nasi. Pane foni. Yaitile sadza. Amuriko here. Nedemba. Sweet green veg. Kofu. Unaizira kofu. Kofu pesi lulu. Oh. Language yeruzi yoyo. Oh. Nasi muri pa office. Vakomana vakavata vachishanda zuru ava. Moda munyu. Vakomana munodla munyu. Mhiripiri. Andimba munofamba imambi ngaga mukufamba kwando kwatinonakira washeni uko Juju ari kuwacha. Saka pane nyaya ndoda kuti titaure kabaruva. Alright. Yapo. Saka guys hapa nambopeka kepesi ya pesi musoro wangu ngode mio. Saka ndo nawiri kunetsa izvozvi but iri weekend kudai tikalenga ndoda kuzobuda ngwina network time asina sisandi ndosika muchikona vanhu vakati panapa vakazorora zuro vakazoshanda kusvika kuma 2 am ndizvo ndopa vakazochaisa. Saka nhau iripo ndeyekuti zuro takatomboibata nyaya iyi asi ndoda kugara ndazvitaura mukati mevhidhiyo inokuitira mangwana ine maire yetimu ine maire pesi ndiwo unowanzoita witness. Kune nhau yakaitika zuro yekuti kune munhu wakatexta message asi munhu unoratidza kuti inhamba yejoni handisi kuti uri kujoni kana kuti uri kupi asi vanhu vanovatexta vamameseji vaikwana kuita vaviri vanhu ava vachitexta nenhamba dzejoni hambozvinzwisa. Saka wekutanga pakambotangwa nhau iyi unfortunately tangosvika pavhidhiyo but zvasingafaniri kutanga pavhidhiyo seizvozvi. Kwena sokuti kune shoko rakabva kumusha kwana MaiRuva kumberengwa. The reason why ndashitaura pandakataura kuna MaiRuva kwazi kuti futi tikarega futi kuzvitaura pavhidhiyo mangwana vanhu vokamautsi kana kuti vanhu vemberengwa kana kuti vanhu vemachivi kana kuti vepushirembiri vanogona kuzofamba voti MaiRuva pavakaenda kubasa vakazodzinga mudzimai wavo pamba ndokuti vakatanga kuita mari ine mari vanhu we. Asi izvo message yakayatumigwa kwandiri nevanhu ava vaviri vachiti MaiRuva vakanzi namai vavo ngavauye kumusha. Ambozviona ndakakuverengerai kamessage mukaiwawo ine mari message iyo ndikavaratidza ndikwanisa hangu kuti ndiradze nhamba dzemumwe wacho pano asi vakatati kwanzi shuviro yani yamai vaMaiRuva nokuti munhu uyu wakanga ari kumusha kumaraini kwavo kumberengwa uko ari kumberengwa kuya ndokubva aona mai vaMaiRuva hatisazi kuti wakaenda pamba pavo kundovashanyira here kana kuti inhau yekuti vakasangana. I don't know about that. Ndobva vati chekutanga mai vaMaiRuva vari kuti ndoda ndine shure kutaura naMaiRuva. Hino ini munoona ndiri kumudzi wokuno ini chandozacho kuti MaiRuva havana foni saka ndandigara ndazvitaura kuti ramangwana lese vanhu ava vanenge vodzokera kuna mai vaMaiRuva voti takaudza munhu unonzi Sharon kuti ngaataure ngaakutaurisei naMaiRuva yeti ini handisi kwachivi ndiri kuno kumudzi ndochekutanga. MaiRuva muripo mukuzvirwira nditi. Chepiri ini andani message pamwe yakauya ndiripo ndaingogona kuti ini kuti vataura namai vandirambe asiwo ininiwo airtime vo munhu afanira kutasawo kuti airtime iyoyo ndo voisa airtime yachoni votaura namai vavo imi makushanda kaini kuri kuti ndiriyo izvo handiko kaini uye handingakwanisi kudhiraivha wamota kuti ndidzokere kwachivi kuti MaiRuva vakwanise kuti vafoni handiti. Ndochekutanga titofanira kukonzida zvinhu zvose izvozvo uyezve koita mumwe wokuti uramba achikudza kuti uudze shoko riMaiRuva udze shoko ini pamwe handisi kunzvimbo ikoko azviita sekuti pamwe munhu watiramba achidzoka kuti pamwe ndiri kuramba kuti vataure naMaiRuva mukunzwisa vanhu vekumusha kwani kwavo.
Saka nawe takaitaura zuro nevamwe vakomana vari pano kuti avatawo mawitness angu kuti ramangwana baba tikavaudzawo tikandozviripo kwanzi mudzimai wenyu ngaauye kupi kumusha uyezve vari kushuvira kutaura navo hino dambudzo nderekuti phone number hapana phone number uye MaiRuva havadawo foni. Saka inini ndati inini zvekuti ndichitaura sei izvi zvandiri kutaura ndichita kumunhu uyu zvinogona kuzinza mangwana sinzi dzaa number 2 dziri different. Regai tingozvitaura muno muvhidhiyo kuti sezvo vachionawo nauita isisa kuna vaMaiRuva ava vasazofunga kuti ivo ndiri kupuhwa message asi message haisi kusvika kupi kuvaridzi kuitira mangwana nokuti rinogumana kushandukira kakuti uri kuda kuti kuvharidzira vanhu kuti vasataura nehama dzavo. Vanhu ava mozviona vanhu vanotaura zvakasiyana siyana tati tigare tazvitaura ivo vachionawo vanhu vacho vari kutexta uye shoko rekunzi kwakanzi baba MaiRuva kwakanzi specifically MaiRuva ngavadzoke nekuti kwakaita sokuti kwakune rimwe shoko rerufuwo hamene kuti vakashayika rini vanhu vavo more than 6 months ago. I don't know. Saka kwanzi ngavambouya kumusha ambozviona shoko iri ndakarisvitsa kuseri tikati kuti because pakabva pabuda matheory akasiyana siyana. vaMaiRuva ndakuudzai nhau iyoyo kuti kwakanzekera chitaurai zvamakataura imi divi renyu kuti ndosaka tachitaura kuti zviuye muvhidhiyo nekuti kwata sokuti kune nhau dzindofunga dzombotaurikawo kumusha kana vari mhuri. Ini ndafuti nditaurire ndiri divi rekwana vaMaiRuva kuti vanhu vasazotifunga kuti vaMaiRuva vakadzinga MaiRuva pamusha kana kuti vana mbuya vakadzinga MaiRuva pamusha. Anongozviona naipapo zvataura tichema ndizvo padoti ndisishema aiwe ika ndograduata zvekuti kumusha kwavo vanenge vachida kuvavo navo nyangwe nhamo dzakaita sivo vanenge vachida kutoti vagare nani naimwana wavo kupi kumba kwavo ikoko ndo zvavanenge vachida kutoti vamboenda kana vamboenda nyangwe tikakuenda tose hapa mwana anogona kudi unosara ukoko. Imunoda kusiya mudzimai here kana kuti munoda kudzoka naye because imi mamufani kutanga kukonkuluda kuti MaiRuva vanoda kusara kumusha kwavo ndo zvavari kuda here kana kuti nhau iripo ndeyekuti vanzi vambouya kumba ndofunga vabate maoko amozviona nekuti naivo MaiRuva vacho ndichavaudzawo zvakare handiti mune zvakanaka seizvozvi muripo vanhu varipo vachiona chandisiri kuda ndechekuti pazobuda seshoko riyamamotaura kuti kwakofamba nhau yekunzi MaiRuva vanoda kudzingiwa pamba. Taure nyaya yacho zvakanaka because panofanira kuzi nyaya dzidzo zedzo dzisazosokuti vaMaiRuva pakangoda kubasa vakabva vadzinga MaiRuva iri sokuti ini ndindakakunyengerai ineme chitaurai tinzwi nyatsotaurai background yehistory yekuti pane nhau yakaita seiyoyo yakatombofamba ikanyere kupa imi mukavati ngavamboenda musha kwavo chichakaitika makamadzinga reka kuti makamati imbondonoona yayo kuvanhu kumusha kwenyu chichakachaitika ipo ndechida kuti vambonobonavo vamwevo kumusha kwavo nekuti vane 2 years vanambosvika kupi vanambosvika kwavo asi ipo kana ukadoda kuti vainde ivo vanenge vachiramba chinoti kwai pamwe murudadi motondidzinga kuti ndibve pano pamusha unoti kwai ise muchingondida ngudi muchingondidzinga achiudza vanhu vemuraini vaiti kwai varuda kundondidzinga. Saka zvino apa pasvika nhau ine shoko yerufu uye nekuti kwanzi mai vavo vatanzi ngavambouya kumba poitwa sei imimi ndimi samusha ina handikwanisi kudhisaidha ipapo asi toda kuti imimi munge muchironga ndika nemhuri yenyu zvisingapinzini mukati nekuti ava vanhu vatondipinza zvavo vaiginya vaikanda amozviona saka iwe handidi kuti zvizonzi mangwana ini ndakaita kuti vanhu vadi varambani makutanga kunetsana paya ndazviitira futi kuti vanhu ndokwamautsi vamwe vari kuona ndotovaziva vanhu vazhinji mune mafanzi kwamautsi kuya kuti vatona ukazoona mainzi MaiRuva vako konzi MaiRuva vakadzingiwa pamba vaMaiRuva pakatanga kuenda kubasa kuda vaMaiRuva vakatanga kuita zvemagirlfriends amozviona izvo ndizvo nekuti kana imi muchiita munofanira kuti amega musingapinzi zita rangu asi iyi nhau kutaura chokwadi pamberi pamwanda tichitaura kuti yakauya nemafoni number 2 akasiyana A+27 kureva kuti paJohn apa ndo vakatumira meseji yo vakati kwanzi MaiRuva ngavauye kumusha zvakatagwa nani namai vaMaiRuva ndobva atoisa nefoni number ikati ini nhau iyi kai handikwanisi kunge ndichiita seita ndichipindira saka imimi chioi nhamba dzasabhuku mautsi andakakuratidzai meseji nhamba dzasabhuku mautsi dzikaisiwa ndikachitaura inavo mochigoronga kubva ipapo
hayi chokwadi asi choko ndakasisa ndidi kuti vanhu vazofunga kuti pamweni ndiri kubhuloka munhu kuti usaenda kumusha kwake tangoti tizvitaure tangoti tigare chiku chanhuhwa chapisiwa toseriye rinodzinga mweya zvina ndiyo mashizha iwi unhuhwa wina saka guys I think ndo zvimwe zvangu ndangoti ndingobata hangu ipapapa makusenano vanhu vasati vatuda handiti hayi chokwadi nekuti hayi vafangambozotamboendawo ingogombo nobatawo maoko imimi urongwa hwenye nemhuri yeni handipindiri hayi mama kuti ramangwana kozonzi sister sharon vairambidza mudzimai wangu kuti aende kumusha kwake kana imimi ogona kudero kana kuti vana mbuya vanogona kudero kuti sisi chero pavakaenda nayo kubasa vairambidza mairi wakuti vaende kumusha kwavo kunobata maoko uyezve inogona kupirigudzwa honzi sisi chero ndo vakanyengera babaruva kuti dzingai MaiRuva pamusha izvo pamwe MaiRuva vaenda kumusha kwavo kuda vanondosvika vodi vondotangana nezvimwe inema saka ndofunga yakiliye kanhawi saka vaya vari kuda kuti MaiRuva vanzi vauye kumusha uye vatevere zvangu zvekuekera please musazonyanya kuti atacha kuti hanzi ndinge ndichiprosesa nhau idzodzo zvimwe zvacho zvoda kuti ivo varonge ivo babaruva munhu ukaune mudzimai wake handikwanisi kuvaitira madecision inema saka saka ndizvozvo